taura hapo shaka apangaripo mdara wachadzwa mdara ndiye munhu wananga akashota ikoko. it's wonderful. Next time tikanzwa kuita nekamera nekamushini It's wonderful kwandiri muZimbabwe wablesa moto kuti ndaswai ndichiramba ndichitaura inini kuti ndinonzwa nyaya kwachiyadzwa chawo. it's wonderful kwandiri kuti ndirambe ndichitaura nenyaya kwachiyadzwa because kubva kwandakaenda pachadzwa inini ndichibva kuHarare kuno ndichigara kwadzana extension ndichinda kumboendawo kumadiamonds kunotsvaga zvekutsera ndaitomboramba but pandakasvika mukati menzvimbo iyoyo ndakaona changing yelife yekuti mari iriko munyika. Ndakazviona mudhara kuti mari iriko because zvandakatanga kuona ndichirarama ndiri mukati menzvimbo iyoyo ka nzvimbo ndakavhurika because nzvimbo dzandanga ndisingaziye ndisina mari ndakanga ndapanguva yekuti ndakazoitawo mari yekuti ndanda kupindapindawo ndichiita zvandaiita tichitsera tiri mukati menzvimbo iyoyo ndichiona murubhuruzevha meZimbabwe munomu kuti iyi it's a diamond field but diamond field yacho since ndakaenda kuchikoro inini ndandisati ndamboita sei ndasati ndamboona type yenzvimbo yakafanana neiyoyo kuti ndingazowanawo here mari nekubatawo diamond mumaoko mangu anonzi commercial diamond glass ndichiribata ino kuti iri glass here. Saka handipfe ndakakanganwa nzvimbo iyoyi because yakandidisa zvimwe zvinhu zvakawanda because pandakaenda kwachadzwa inini ndakaita zvimwe zvinhu zvandakaita zvekutoti nanhasi handisina yangu basa nezvandakaita especially kumusha uko. First mari yangu ndakasiya ndakatenga mombe nembudzi kumusha. ngani mombe ngani Ndakatenga mombe 1 nembudzi 6 dzinosenzeswa namukoma wangu inini wari kurima fodya kumusha uko. Mukoma wangu inini munhu weagriculture tine like plot farm iri kumusha yakasiwa namudhara wedu wekuti mudhara wako ndiani manje? mudhara wangu anonzani? mudhara wangu anonzi Norwell Zembe. unonzani? inini ndinonzi Hamilton Zembe. Kuparidzai? Paridzai is not my name zvokuti zita irika handikwanisi kuriramba izita rakaita natural pavanhu handizivi kuti zvakafamba sei but handirirambi kana kuti nditi ndingariramba ka vanhu handikwanisi kutoti une problem but zita rangu inini rekuti ndiri pabasa kana kuti ndinozikanwa kunzi munhu uyu anonzi ningiri pachitupa nepabirth certificate it's a one name Hamilton Zembe ndo randakabva naro kuclinic aiwa masazita mudhara wangu futi inini anonzi Norwell Zembe. Anonzi Norwell Zembe kana ukabvunza kana wedzera ndizive kuti mudhara wezvoshuwa inzi Norwell Zembe. Mudhara wangu aisenza pa Roseman maindustry ndopaisenza but anga ine mukonyo manje. Titaure mukonyo wa mudhara wangu. Mudhara wangu anga asikadi kugara mubasa ndo problem yanga ina aitiza ameno zvaingoita zvinongosiyana because I think mudhara wangu inini pamwe zvaakatoita zvakatondibhowa because ndakatoona madhara angu aimutoramba uri pabasa vakasara vakatoita zvinhu pazvo because family yese yakanga iri muHarare munomu iri diki yese yakaunzwa munomu yese ine dzimba ine chichi zvese imwe yacho tori kumberi but mudhara wangu inini akaita mukonyo basa obva angotanga patakazotenga ake purazi rake raainaro kumushara akazoti ndoda izvi aiwa mudhara wangu akashaya. ndianga nemabhrama ivi aiwa ane mabhrama ndiani? mabhrama ndibamukuru wangu bamukuru Taka ndiye munhu akandiendesa kuchikoro. Takawira Zembe ndiye munhu akandiendesa kuchikoro. Mudhara wangu inini angangori nemombe nefamu yake achiita zvaaita but inini hangu pachangu inini life yandakanatsokurakura ka ne problem yekuti anonyanya kusvika pastranded imwe kumboti akambofa nenzara kana ndichichi ndakanyokura ndiri mufana freedom kuti sima freedom yekuti takangokura tichingozi pinda apa enda kuchikoro chizvese taingozviwana but hatisina hedu good life but taingonyudzwa zvichingodini zvichingoendera zvichingodidi ndikazongonzwa kunoku mudhara wangu ashaya but momsi yangu inini I think momsi yangu nditori nehasha nayo mukati mekurarama kwangu because momsi yangu ndeye kwabhora ndiri mudzukuru mufandaedza inobva kwabhora kwamuriwo vanobva kwabhora pabhora pagrowth point mufandaedza sekuru wangu inini wangu aine imba mutown mabhora chemu ndo mawangu aine imba imomo but
vakazoshaya imba yendo kubva yazotengeswa. Saka sei hashana mhomzi? Ndine hashana mhomzi dzekuti ndinotoshaya kuti chii chiri kumboitika pana mhomzi yangu, because mhomzi yangu ndinoziva sisterina yangu 1. Iyo mhomzi yangu yacho chaiyo yakatosvika pakutotenga zvinhu zvayakatenga pakurarama kwangu, ikasvika pakuzoshaya isati yandipa ine ndiri mumaparents angu ndichienda kuchikoro. Ndikazonzwa ndasanganawo nehama dzavo vachiti zvakazofamba so zvikazofamba so, tikadozozvitresa kuti zvakazofamba sei kuti tione zvinhu zvipi izvozvo. But wakazosvika kuti ndakazosvika pano pavakavigirwa maamexi angu inini akazosvika pakunobvisa zvinhu zvaidiwa kuna momsi yangu, especially bamukuru wangu inini Roora vakanobvisa zvese. Saka hasha uri kuti hausi kuonana nehama dzingwa mai vangu inini ndikuda kuti titomboenda kwabhora ndakasangana ana mufandadzi aiwawoka ndiri kuona kwabhora ikoko vakadyara navakawanda zvekuti homestead yavo because wakabva kuzambia wakabva kumalawi vanasekuru vangu ndokuuya muzambia handizika vamalawians vanga uri mamuslims vanopfeka saka uri murudzi ke kwamoms kwamai vangu inini kamai vangu marudzi because wakabva kumalawi ndokuzouya kuzonoita musha mabhora muzimbabwe munomu, but vanga vanemba futi maharare munomu. Sekuru vangu vanga inemba muharare munomu kumusha kwanga kuri kwabhora, but vanga uri marudzi. Saka inini hasha dzangu ndedzekuti handisi kuziya sekuru vangu chaicho handisazivi yamhomsi yangu kana kuti sise vamhomsi wangu inini kuti kana bamnini but variko vanhu ivava vapenyu. Vamwe vacho ndaitaudzwa nana bamukuru vangu kuti kuna nanhingi, but nenyaya yakuarairwazviya zita rako ungakwanise kuritondera zvisingaiti. ritaure mai vangu inini vainzani Irene Mfandaedza kana kuti mahomed mahomed Irene Mfandaedza mahomed ndo ranga riri zita ramai vangu iroro. Ende mai vangu inini ndakatovaona ndiri grade 6 kusvika grade 7 ndakavaona mai vangu 7 ndandakura. Ende ndiri kuona nepawavapa wakuzovawana mai mai vangu vakashaya. aiwa handisi kutaura mai hama dzana mai vako chedzo wakuzodziwana vakukuziya kuti uri ikweyo. Dai wainyatsokwanisaika wabvongodza kana pauri kana phone number because vachakutsvaga vakatozara munomu vakatozara vape kanhamba dzako kana dzawedzera kuti vanokuwana kupi. tarisa dzako tarisa nhamba dzako ipapapa kuti mupe foni ndifoneri 076 ndokupa iwo haina mari kafoni iyoyi. ichi ieconet ndisire please isa please call me waona bosi hama dzako dzine dzichitokutsvagawo uchitaura so varitokutsvagawo but havazivi kuti vari vokuwana sei. Saka ukaona zvichinji chakanaka kungotaura zvinhu zviri pamwoyo pako. Umwe munhu plus wobhoisa madetails ako kuti uwanike ndokutsvagana kwacho ndokutsvagana paina sangano ni that nevideo ari hama yako unobva atotanga kutsvagira pano mozi unenge wakatoshunguridzika. Tinogona nga tichiseka newe tichifara tese nguva yakareba tichigara naye but hatisingazvizive zvese zviri zvinhu zvinoita sei zvinobata mwoyo. Wana kakawanda tichinzwa vanhu vachitsvaga hama dzavo tishata vanhu vari kuita sei but zvinhu zvinotoita ivo vari kutoziva kuti mwana wedu akaitawo mwana but vari kushaya havazive kana kuti unonzani. So what is it? 0734 ndonyora ini toda kuti dzingodzitaura okay taura bricks 0734 9188 azviti haina kwana haina kwana 0734 9188 haina kwana
0734 na inini After 0734. zvofanira 6 numbers after 0734 zvofanira 6 numbers Godzikuita 8. aina kwana after 0734 Pamwe rumisa dzimwe. aiwa aina kwana ndizvandi kutaura 188 kuti double 8. Wasikumbotaura wanu. 188. no aiwa Dzina 1 wasuri kutaura. 0734 ka zeta 6 numbers after 318. 49188. Mera ndizidhaile bana. 8847. 0734 Tarot 0734 918 918. 847. 0734918847 ya correct Saka So what is it? mira tanga taona kuti iri kurire under 18. shama Aya dziri kure ndo dzabuda kuno. Saka chichitaura yaka namba yacho ndiyo namba ndiyo 10 zvintroduce taura zita rako kana uda kubvira kune ramai ako nerababa ako nerako hameno zvaunoita tozoisa namba ndiwani plus Zita rangu ndodzi Hamilton Sembe, my first name and my surname Hamilton Sembe. Zita ramai vangu vanonzi Irene Fandaedza kana kuti Mahommed. Ndinobva kuMarange kwaMutare. phone number yacho inoti Namba dzangu dzinoti 0734 918 847 dzokererai futi plus phone number yadzazembe 0734 918 847 ndo panowanikwa Hamilton Zembe mwana wa Irene Mfandaedza ekumarange Zembe Mahommed. Kuti wanatse kuziya Mahommed. Waibati. So what is it? Kubva mai yangu inini pawakashaya kusvika kuti Vanobva nechekwa bhora. vanobva Vari nechekwana mai vangu vanobva kwaBhora ndokumusha kwavo. komuna muharare vaigara kupi hama dzavo Hama dzangu inini dzanatse kurangu dzamai vako Mbare muno. kupi Vamwe vaigara kunational kunoku kuna Rakajani. Chapaziya manje ndipapi. So what is it? Kuti ndizokura inini kusvika ndiri panapa. Zerere ndiri naro. une makore manganidzire Ndine 28. 28 wakazvarwa 99 ari kuya wakazvarwa 99 1980 kuvhara gate kumuziye taura ka date of birth kazini waza date of birth yako kuti vagara vakaziya ka zuva nemwedzi wakazvarwa nogona kuti ne28 kazotadza kupindura nedate of birth vakazvarwa vamwe vanobva vakakureta kuti mwana uye tomuziya wakazvarwa mwedzi upi kwakudhara Zembe Ayo tozvitsvaga but panhamba pamwe ndopa wakanganisa padate of birth autadza pakuti 28 wakanganisa but taura date of birth yako tozokalkuleta zvedu zuva dhera wakazvarwa kuti 5 fanike ndakazvarwa ka 11 november urunzwa ndakazvarwa 11 november 1968 ndine 45 years iyo wakazvarwa rini taura Zembe usatyi usangotya chidu usanyanyogaya Zembe wakashungurudzika but usagaya chimbomwa chimbonwa unyatsofunga chimbonwa usakanganwe harakure kwakudhara usakanganwe chimbonwa masezi vanozviziva iyo yatataura statement yekuti chichiseries aiwa hatida kuziya kubva kwauri saka unoziva kuti ne28 years usikaziva kuti wakazvarwa dhee ripi kana gore ripi kana mwedzi upi
hande kumberi nenyaya orit tasiyani nazvo But vazvinzwa but ini chokwadi zvandoda kutaura zviseka apa ndiri kutaura straight inini kuti ndizosvika pandiri panapa ndichikura kudai zvino ndakasirwa mamusi yangu yandakasirwa yemufamily mangu kwaZembe ndakasirwa mai vangu mukadzi wabikezi yangu wandakazokura naye ndichiri mudiki vanonzi aichingori nyaya yemanyaleti musanyanyotya nyaya yemanyaledzi ka nyaleti yapapoto ka taurai zvenyu direct vainzi ivoni magoso vanobva kuchipingi amai vangu vandakazosara nao ndichikura navo ini vanobva kuchipingi magoso vanobva kuchipingi amai vangu vakazotanga kutichengeta ndiri form 3 kusvika ndisvike form 4 ndakazonga ndazosara navo ndavapiwa ndichigara kwadzistation form 4 ndakaitira mamutare mutauni panyamauru ndo vaindidzidzisawo kuti ndisvike pakuzopedza chikoro chese ndakanga ndakudzidziswa namai vangu nyamauru about 2 ndikati 1.5 kilometers mamutare ndaigara kuchirwaka muarea 3 mune chikoro chandakazopedzira chizodzidza ndikazouya ndikazomboendera chikoro chandakazoendeswa nabamukuru vangu bhozi ndakazoita mukonyo wechikoro ndakazomboendeswa pachimwe chikoro changa chiri pamberi nabamukuru vangu chinonzi Eucharist pachristmas pass Toronto panobva Christmas pass paToronto tichikwira gomo tinongokona left muchienda kwamutare takutopinda mamutare andapinda longa oti mutare yakuchipinda nenda left uchibuda unotena right ndochabatana uchidzangu nguva yarefu because zvaidiwapo pachikoro pacho chichichi chazvakawandisa ndikazongopedzisira chikoro changu panonzi paodds secondary school ndopandakazopedzisira chikoro changu ndichidzidziswa namedhemu wainzi Mr. Mkomberanwa Mr. Mgadza waidzidziswa namedhemu wainzi chi medhemu Mgadza na Mr. Mkomberanwa ndo pandakazopedzisira chikoro changu anazosvika kuform 6 ndakazopedza form 4 ndo yandakazogumira zvangu ndakazongoferawo zvangu ndakazobuda kunga ne3 subject paform 4 anazonyangu pasana buda ndakazobudawo nezvimasubject zvangu zvisina basa recho kusvika pari nhasi so what is chinhu chendinotenda inini ndinotenda amai vangu mai magoso vanosenza seneme kwaZembe mai vangu mukadzi wabikezi yangu nabamukuru vangu kuti akaZembe vakandigaritsa kusvika pandiri but inini ndine musikanzwa vanotondishedza but amene musikanzwa yandakungoita chichichi but I think especially muno mumarare handofunga ndo mune marelatives angu akawandisa kumusha vanhu vane chiro zvirongwa zvelife yangu kumusha hakuna vakatozara muno ndo mandakazokurira ndikaita zvese vari malocations I think baba vasara vari baba musha medu homestead yavo nevana vavo vanogara kuGirinora wacho vanonzi Shadikushata SK Shadikushata Zembe SK une munin'ina here kana mukoma inini handina munin'ina handina mukoma anonzani munin'ina hanzvadzi dzangu ndikatoti hanzvadzi dzemudumbu mangu inini kana kuti mukoma dzemudumbu rangu inini handina asi ndine hanzvadzi dziri best kwandiri dzamai vakandichengeta vandataura vaive anonzi iye Tatenda Zembe Lucia Martha naFarikai naMedia kari pamaoko I think ndo hanzvadzi dzangu dzandakanatsa kurarama nadzo dzinokwanisa kurwadziwa nelife yendiri kurarama kuti kana vakandiona kana papi
Alright. vanokwanisa kurwadziwa kuti ako mukoma chii chiri kumboitika ndo hanzvadzi dzangu idzodzo but dzangu inini dzandakaberekwa namai vangu ndakaberekwa ndiri kwani. Alright. asi kunewo vanga vamboita vamwe mai vangu I think Saka pana ava wataura ndo pana mukoma wako wanga uchida kutaura. pana wanda ndichitaura vaka vana mukoma manje ndine vana mukoma ndinavo takasiyana kumamadhasi ndo vana mukoma wako. takafana kumamadhasi brother yangu inonzi Nigel Zembe ndiyo brother yangu ya mwana wa baba vangu chaivo chaivo andivyo. Okay. Izvi zviri kupi? Mukoma wako. aimbogara munombari ari kufamu. Okay. Famu kuvamuti ariko. ari kufamu. Iwo saka wataura kuti upenyu hwauri kugara muno vanoshungurudzika vakazviziva vanokwanisa kushungurudzika. Havasi kushungurudzika ba. Iye vakazviziva. Vakaziziva ka. Kuti hausiri upenyu hwavanenge uchigara. Sezvo uri mwana wakazimba. Kwazembe ndokwemabhurama ka. Tivataurira nyaya yemabhurama. Kuti dai wanga uri mombe, dai wanga uri chi? Uri bhurama. No mai. Munoziva zvinoitika kapa kurarama tichida isu. Zvinoita kunga ameno but straight yandakakura ndichirarama ndichiona through my life and my family. Family yangu kubva ndiri mudiki ndichienda ndichibva ndiri mupana ini ndichikura ndichizvitarisa hangu pane vese ndinoona family yangu inini hameno tichichiri kuitika but ndinoona family yangu inini yese mublood namudhara wangu ndinoona iri yakakura iri wealthy pfuma dzemombe mapurazi makambani chichichi vanhu vakaenda kuchikoro vanotsinzwa mabhengi hanzvadzi tori nehanzvadzi dzimwe dzinototsinzwa mabhengi zvimwe zvokuti but pane kakushorana panoitika mufamily yangu inini chaiyo straight imari iyoyo vanhu vari mufamily medu vandidakamweka kakutsarana but family yandakakura inini iri very wealthy zvekuti vanhu ivavo pachinokwa chimwe chinokwanisa kuti vanhu vakwanisa kurama ndechekuti hatisatamboona kana kuti hwani yacho inouya kuti ikone inyaya yekuti vanonga vaine kadiscouragement kurira ndakaita kekuti uyu haana but ukangowana one day kuti wapinda machena vanhu vacho vanonga vakuoneka manje zvinonga zvakutondinetsa saka inini nditori nekwiri yekuti tondichapinda wamachena inini zvikaramba zvakadai seinohameno iko ndo pesana kunoita mafamilies ikoko tiri semblood because masemblood I think vanhu vese vava ndio semblood namudhara wangu hanzvadzi dzangu idzodzekuti mwana wadikezi mwana wachiwese vane dzimba munomu vese there is homestead munomu vakauya kudhara vanadikezi vangu semaindastry vakaita dzimba dzavo semagariro anoita vamwe vanhu mudzimba dzavo zvekuti vane dzimba dzavo kunana kwadzana kuna nani vamwe vari kunana borodochi but iri same blood nefather yangu ini but I know kuti chii chinoitika vamwe vacho ndoendi kutaura kuti ndakatokura navo ndichichengetwa navo but ameno ndakazomboita mukonya andakaita but vanotondifarira pamwe pacho vanototi munhu haaoneke haadi but ndakangodhinywa nokoti ko vamwe iwo pachezvavo vanofambirane vamwewo pachezvavo zvisiriwe vamwe havafambirani futi vamwe iwo vari wealthy vamwe vacho havafambirani vane kamwe futi kakutsarana futi kekuti handiendi kwani uyo ane mari shoma uyu saka pane katype yelife yekutsarana saka hei mahwani saka pamwe iwo vachatanga kutozokutsvagawo kana waita mari keyo aiwa inini vanotondifarira inini manje ka problem itori kwandiri kuti zvino zvendinotsvaga hangu ka ndichinozvitarisisa but semwana ndipanozotsvaga because iwo vanototi iwewe akakuchengeta saka unofanira kuya kupi kwatiri zvekuti ndikatoenda kwavari nandotibata boy ndanotoudza kuti what type of living iwewe yauri kuita zviri kufamba sei usingauyi kumba kune vamwe iwewo manje toda kuziya isusu sezvo tigara newe tiri shamwari dzako mbari what type of living are you doing inini iyo yako iyoyo yakutitaura kurarama sei mbari muno isusu right tozakararamira kedu tichitaura kararamiro zvauri kuti iwo hama dzako hadzifari ukadzikaziva kuti kurarama so havafari vanokubudisa kurarama kuita maimai but inini manje ka but inini manje type yelife yangu manje ka inini handifunge kuti ndichada kumbari kunoku zvandiri kuita kunoku zvangu inini
kubva kwandakaita kuwadza extension chitori bhoko saka uri kutaura ndikuri kundinakidza zvokuti kana takuzongosangana kana kuti inini ndakuvhakacha ndakuda kuzoenda ndichiita zvekuvhakacha kwehama dzangu ndaane type yeupenyu hwangu kwete ndakudzoka ndichiti mudhara chichishika inini madhireti kuita saka pane pandisina unzwisisa mira rame ukurarama sembari munhu ukubhadhara rendi mari yerendi ukuiwana mari yerendi pana pawedzera pana ndiri kukiyakiya uriite chii dauza kuti hama dzako dziziziye kuti chii chauri kuita aiwa if I talking kuti ndiri kukiyakiya kana akazwa ndirizive kuti munhu ari kukiyakiya hapana basa charo aiwa ingotaura kazvauri kukiyakiya kwacho because unoziva chii chinoitika mumwe munhu haazizive kuti munhu wemubara anogona kungomuka akagara because ndisi chizvaro chemubara ndogona kungomuka ndakagara zvangu zvirikaya chaurako handiende kubasa nditeseba ndogona kungorana ndakadhakwa ndisangana singo same as mafesi angu vanogona kumuka vasina kana mari but iwe ukamuka usina mari zvatokuipira uri kukiyakiya uku chii chauri kuititira mari yedu ndiri kuedza kuzviraramisa pachangu upenyu hwangu bcause ini ndikatoswera ndisina kubata mari hazvinoite ndofana torarama ndine mari life yekutoti ndakararama ndisina mari iyo ndakaita ndisichikugara kumba kwedu chaiko pandakunoka hazvisi kuita zembe hausi kupindura mubvunzo kashamwari uri kuite chikwana mari yacho kutengesa mbanje aiwa inini ndiri kutengesa mapotato ndo life ndiri kuita ndiri kumbare kuno kutengesa mapotato skupi kumbare musika makoronyere iri nekuita safe ya mukoronyere nekushandisa ngoro kana kuti nova takurira mhene kana kuti nova handindo zvauri kuita nova not ngoro shandisa ngoro ngoro yani havanohaya dzinohayiswa but unenge une vanhu vako vane phone number vakuzikanwa vanokufonera vachibva kumasabhabhu kune dzimwe nzvimbo vanotya kupinda musika vega vakukuziva vokuti wakavatendera navo musika memeya wavabatsira kutenga zvavari kutenga plus inini vokupawo kana $10 kana $5 whatever amount yavanokupa zvina munenge mawirirana ndo zvauri kuita sati ukukiyakiya urikutografta bcause munhu wemubare wakamuona achienda musika achiita izvozvo anotonyara iwe ukutoita zvinhu zvakatopenga plus gara wangovataurira vazive zvikuitika kuti iwewoka uri kuswera uchitenderera kumusika ende zvinova zvinhu zvausiri kuda vataurire vatipe matsaga gara wavasimbisa vasimbise havazvinzwa vazvinzwa saka pazuva kana uchiti waita mari iri comfortable kuti udzoke kumba unenge waita mari semadhiri angu ini kana ndari ndanatsa kuita mari pamazotsvagire ndinoita mari yangu ndinokwanisa kunga ndasenza kana $40 a day ko kana usina kuita mari kana ndisina kuita mari $10 10 kana ne$8 US ita uchinwiririra nzembe hazvidi kudhibhaka unoita uchinwiririra iyo shamari kuita zvatikuita undijairira mbani uda undijairira umbomira zvaurikuita izvozvo utorina zembe panavo indakaniwo saka kuti zvandikuita hazvisi important zembe ari kutsvaga hama dzake cha iwo wasi kutsvaga hama dzake waona basa nadzo chamuna kutsvaga hama dzake ndatomubatsira kutsvaga hama dzake iwo uda kuti munhu asaziva hama dzake uri right here yo mike uri right here ndiwani ameki come here yeah let's go hasi right afunga kuti zvandiri kuita ini chibalance zembe uri kuona handiri kuziva kuti zvichaenda paintaneti ka hausi kuda here patagara tadzima because hapana pamwe paunosangana nehama dzako hama yako mufoni mangu ibaise wati ndaiende ngaende paintaneti ka payoutube because ndo pavachazviona hama dzako ndo padzinozviona kana usikati ndobva ndakodzima kamera yedu ndeyangu kamera isi yako ndeyangu because ndikutokumbirawo permission yako
kana iwe usiri kuda kuti zvizikanwe vanangodzima mai zviri kwauri pane vamwe vanhu and its good kuti iwe uzvizive kuti zvichaonekwa pane vamwe vanhu pane zvekuti unozoita ungatora zvatikuita munhu tikuita kuwanzira kana tikuita kutaurisa zvausikani but it's for you kana inyaya iyi kutoitika musociety saka tokumbirawo permission yako kuti tiise payoutube paThe Ghetto Crown King youtube ukuti paine mvumo yekuti tiise hama dzako kana dzichiona dzozoona ipapo because hapana kumwe kwavanozviona hapana mumwe mangu havangazvione zviri because mumwe kutotora space yangu ifoni guys Samsung Galaxy Note 2 saka uda kuti tiite nevideo taurisa kashama naise payoutube taisa payoutube saka mai manje chivataurira kekupedzisira kuti ndine Hamilton Zembe wakazoti ndiri kunowanika pawedzera panamba 52 Mhlanga paclub wedzera taura ukataisa kakamera usanyari because vanokutsvaga vakashaya kuti utangira pari mbari taura kashama because takuti yakupera tiende bhatiri kashama taura shama ndine Hamilton Zembe Mhlanga mbari kuda kuti ndivanoniyatsatsi dzangu nemabrothers avo especially vandakakura ndichigara navo vana hanzvadzi dzangu dzese nemafathers angu I think kana mukazvionawo ngotaura kuti tiite sei yana kuti ndo pandiri kugara because mamusi kupaziya asi kuti dzese Hamilton Zembe ka ndine Hamilton Zembe ndakakurira kwamarangi zvingodaro ka because avaziva wakakurira ku ita uchinwirira usamira kumira kamdara Zembe achimwa ka ndichivapa futi nhamba dziya dzazembe but manje 0734 918 847 but manje inini idzo nhamba dzaHamilton Zembe handazongotaura amwe malerepsi yanga yakakosha ndeyamadhazi malerepsi yangu anotoziziva ndogara kana kudaziya ini vanondivagara vachindiziya yakakosha ndogara papi pacho augare paintaneti indakani taura zvine pawa isakapawa pandiri kugara izvozvi pandiri ndepawedzera panamba 52 Mhlanga mbari aya kunzwa pawedzera pacho anonzi Godfrey Mutoo anonzi Godfrey Mutoo ane mukoma wake anonzi Sebastian Headmaster usati wedzera vamwe vanhu vatombomuziva ya because vanhu vanoshaya kuti kopawedzera paipa wedzera chii paipa wedzera wedzera saka anyways hande vapise saka kutaura wandiri kuita uko kwauka hakusi kuti kuita chi but ndiri munhu ndiri kutaura ndine patient yangu yese handisi kutaura zvenga but ndangotaura kuti zvandataura izvozvo mudara nepatient yangu uyo ndigava shamwari yaHamilton balance bebi mfana disi pempane papo chiko chodawo chadatyisidzira nache uchingomira kana usaite zvinhu Hamilton go ahead usashungurudzika Hamilton I know but I have got a good fortune to do my life. And I know that fortune yangu yekuita zvinhu zviripo hama dzangu ka fortune yako unoziziya kuti especially hama dzangu cheche dzandakararama nadzo dzinotoziva ndakazibatsira kakawandisa hadzirwadziwe nelife yangu ndokwanisa kuwa nemafortunes ndokwanisa kuwa ari kumberi kudarika ndakakura ndichiita bcause ndakakura hangu ndichidai but pane hama dzangu dzandakazobatsira zvimwe zvinhu zvokuti handichemeni hazvo handidii but zvokuti
Mwari itai zvemunonga mafunga kurarama kwangu nevanofunga kuti zvakadai itai zvese zvemunonga mafunga kuti izvozvo pakati peupenyu hwangu but ndokufarirai handive ndatenda kugara kwanoita pano kana kuti unoda kufarira unorwara waya nezuro takakutarisa chikuona waya nezuro tenga doro timwe apa usadada nebreak rebhoka aiwa tengerwa saka ndoregerwa tenga doro ukawanzira naSamson mukana uyu asitombomuzivi kuti akatangira kupi zvakabva kupi hazina nebasa wakatangira kupi wakabva kumozambiki unongotyora nzimba pane kuti neweti iyo wakakura zvawakakurira kwacho kwawakakurira mbiri yako ndiri mbiri yangu ndei inini newana mukadzi iwe une saka pane munhu asina mukadzi iwe unorara wega inini baba vangu inini wakabereka inini wakanga waine saka inini zera rangu iri ndikatazozoita mhuri saka iwe uri kudada nemhuri iwe uri kudada nekuti une mukadzi nemhuri ndiani asingazviite pakurarama kwake ndiani anopenga inda kana uchitaura zvimwe zvinhu zvekuitaadora patimwe apa tenga b hapana tenga b hapana ndezvekwako iwe Samson bro you are my brother usataura zvinhu zvisingaite iwe usataura zvinhu zvisina chironzo mukati taura zvinhu zvine brain ungatanzi nemukadzi saka asina mukadzi vanhu vese unopenga iwe saka iwe wangobva umusika iyo ndonototi jembe anonzi jembe ere kana iwewe ndokuti jembe mamisa kumamisa nechisa chemoto iwewe shuwa iwewe zembesa munhu mumoto shuwa ndokutsaita ndikakugadzikira mukoma ndokubatsira ita kuti hausi jesu zvemishonga handiende ikoko kwese kurutaura ndiri natural pendiri panapa yekuberekwa kwangu nezvandiri ndinotyei mukurarama chei ndakatya kudhara enda pachona ndakatya kudhara kana kwabhadzi ndakatya kudhara enda pachona ndakatotadza kuita zvandaida kuita kudhara ende pandakapinda machirotombofunga kuti ndaindisiko ndakabva kudhara ipapo chama saka ndina cheka chama ipapo pamariro ndatonyarawo mablango hama dzangu dziri panapo ko dzinondichenda plus waona bhodho plus tine bhodho nyaleti handilave nyaleti iri kubhoila ka nyaleti unoza kuti nyaleti uona mablango mablango akanenge kariraita ndikuona kuti chii unoti pane panganditiri zvafu ndekangu kesaturday Samson hey Samson indau zvakanaka tozvidawo yakanaka manje kuti yamusoro pake irimo mukati ndaona zvimanengurikiri wona price chama sinomuisa price thing yeti yeni 2 years asada muisa price yey wona original price yake wona original price yake kumbokatenga Kachora. Aiwa kona iwe. Aiwa Aiwa wona original price yacho yakanyorwa. Ukandara price. Isere 49. 120. Sindaka niyo. Saka mwana ndopeka yeti yakachipa. Zvakazoda kujairira zembe panapa ka. Chapa uchimhanya. Unangobva kwaunobva iwo toisa unongotaura matsvina. Zvitrai mono. Yonotembeiko. Ndogara iwe zere mono akachape kuti vanhu vambokuona shamwa. Chimokarova chimokanonga. Zembono rasika ufuto. Kupfeka. Ya. Ya.
chiwataura kuti mbanana akana basa ana basa munhu anonzi Samson usatirire Tarane muromo jamani. Walonetsana ni vanhu vanokupe. Tarane muromo yanambobata. Yeye kunani? Yeye ndo kurowa zvisingaiti. Aiwa. prepared chiyo Iye ari prepared. Yo unoda kurowa uyo unondowera nyaya iyi. tamuroere Kubvunze iwe. Wasvika tichimwa unondowera munhu nyaya iyi. Zembe takamutraina kung fu. ngatisina kutaura zemba utamba karate nauidzo shamatre Basa redu rekudhara. Asi darumabvise. Asi msono haiko darumabvise. Aiwa yetinodhura epfekwe Nakunyanidza yeta umana. siapfeke hete amba kutsvaga hama yake Munhu. nyatsegadzirisa Kutaurire. zembe nyatsegadzirisa Zembe. kana uchinditi mbwa yemunhu the best way Unonetsana naye. kana uchinditi Ari kurwadziwa neyeti. kana ndiri mufana wako siyana nini kana uchinditi ndiri mbwa inini Ari siyana kurwadziwa nini neyeti. wangoita leave it Leave it. kuti ndiri mbwa inini Dog. Imbwa inorara you're panzi. special Rora panzi. you're special Special dog. Special dog. Obsession. Kana kutextra message. Yare na obsession. utauchinoazopindura wapedza kunwa Konda skavana pakudondira ganza wakora stereki nokunosenza. tambidza vamwe Ondijairire. Isajairire zembe sha. Ziya kuti iwe uri munhu wekubudiriro. Ndiri munhu wakudirira. Watoona kuwastaka izvi so kuzoona wasvika kubudiriro shaka. iwe kana uchitarisa munhu uchiti e-type unonga uchitarisa munhu uchiti e-type Hey. iwe takaberekwa namai Tikada kutanga kukubata kuti uri wekubudiriro. ndiri tsvina iwe uri right tinonga takasiyana papi ndiudze iwewe Inewe takasiyana. pakuti chii 100% yechii different. yekuti chii Nekuti chi? inandoziva makuriro akaita ini iwe waziva makuriro andakaita Kwakakurira nandombo. saka unoti Wandinoziva wandakakura nawo nezonda. 1 eh kuyanga kuCanada. asiyana neni ndakambomamira kapu yomba kwenyu Takanasida mamira pa. saka iwewe kana wakakura uchiziyana neava musiyana wawazouya uchiti hanzi uyu iduzvi kwandiri ndewei Matauriro ako. ndiwatanga kusvika panapa ndaitaura nyaya yangu wakotanga kuvhiringidza zvandaitotauratanga kutovhiringidza iwe watovhiringidza vhidhiyo yandaitaura atovhiringidza paasvika uyatanga kutovhiringidza zvandaitaura wauya wakavhiringidza zvandaita ndaitotaura nyaya yangu ndakanyarara ukatongoti hanzi upfutseke chichi stupid indayo ingatorarama ivhidhiyo akasiyana-siyana umwe wakatokosha Sanetse gava umwe. Zvinhu zvokuramba muchibatisa gava masese zvaumana. but iwewe wachoka Wasi kukunyara yekusvitsa kapi aikona kurasira pasi. samson aida kudherera nai aiwa Samson is my brother but anopfurikidza Iwe mudhara usatova. Aiwa hatisatambomurowa. Ndenda uri munhu mukuru kana tikona ndototi mudhara wangu. Tichamurowa zve. samson handisi zembe Iwe. Saka chii chiri kuitika? inobva uchimhanya pana musvika kuti Unyepa. Unyepa. Mwenda kubudira chimanya. Ndingangobuda gate chimanya kwenda kubudira. ndokuenda kwacho Andisvike. Uri ndosvika chimanya ndopinga. zembe Unozviita sha. Unowanza kunditukirira kana auya akadhakwa abva kumadonalds. Wasunzwa pichi yacho iri munhu akajaira kudzinga makudu. angabva kumadonalds ndo Iwe. unoziva kuti ndoda kuudza one thing Tarisa iti wakapfeka 100 something aenderana newe. izwa my brother ndokutaura chinhu one chendoda kuudza chendoda kuudza one thing ndoda kuti ubva wagara wakaziziya chendoda kuudza one thing chibva wazviziya chero chitaura zvauri kutaura unokwanisa kundoona ndiriwo unokwanisa kuziva kuti zembe ndini ndega uchikwanisa kundishora zvauri kuita but inini kwaita kuti pane vamwe vanhu but pakukura kwandakaita ininika
nekurarama kwandakaita mucommunity handina kumboona type yemunhu anosvika chishoro chero ari fei kana sei ndatotanga kuona iwewe ndo andatanga kuona iwewe munhu anosvika pana vanhu chishora munhu ndatoshaya kuti iwewe type yelife yako unogara zvatondinetsa because handisa ndambozviona izvo zvataura izvi kwandiri vaone kubudirira vasistrate machonyonyo anogara machonyonyo mombe makusei ndize nekumombe mapadok ndokwandaona mombe kotobudirira dzinooneka kufishi kurubiwa mukaka dzinorasichinyepera unetsana nazembe ongori target zvinhu zvinowawa tipeka tigadzirakupa munhu mari vadioro mixtora saka dora bondo yangu yakambobvunzira kuti anzi iwewe Samson tsvaga mari unombozwane mari amabvunza mari yako zvakambobvunza ndatenga mari ndochitsanga chonotanga